muri kutitungamiririsa nebenzi ramakadzingirira. Ndobva mazongorichidzwa ubenzi hwacho hwahwabva here, hwahwabva hwakabviswa nani ubenzi hwacho imi ndima mamboриdzingirira rikatiza rikaenda riri benzi 2 minutes down the line chidzoka benzi uya ugare utitonge. Makamamudzingirira chiimi ndimunozviziva ndimuri mumusangano racho. Zvamakamudzingirira racho makazombotonga here sepati mukagara pasi kuti tazoona kuti haasi benzi nokuda kwezvikonzero zvipi. Tiudzei zvikonzero zvacho. Handi makamamudzingirira imi. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates ndezvinhu zvakasiyana-siyana nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvinezve tine nyaya dzakawanda dzatiri kuona, dzatiri kunzwa panapa, ende kutaura chokwadi chaikoka zvimwe zvacho zvinotovhundutsa. But chekuita after tavhunduka kazhinji kacho panenge pasina. Kana uchangosvika pana first time yako, tell a friend to tell a friend kuti Kulian is online ndanga ndapfura neipapo apa, ende vari kupedza basa, vari kupedza masports. Saka make sure kuti like this video because uchanzwa zvakawanda, handidi kuti uzosarira even pane zvimwe zvinhu zvaakuda kuitika, zvinhu zvaakuda kuita sekutora nzvimbo panguva dzino, handiti. So izvezvi so nyaya ndiri kunzwa iri kupisa pari kunzi zvone the IRGC model has arrived in Zimbabwe. ED is secretly aiming militias to bypass our national defense. When these groups start threatening the VP's life, it's no longer politics. It's a militant takeover. The military must wake up. State guns are secretly aiming ED mafia gangs. Pakaipa zvekuipisisa. Like pandiri kutozvitaura kuti nyaya dzacho dziri kuvhundutsa. Ndakambona vanhu vakawanda vachidhimanda kuti at this stage ZNA chikwata chezvimatimu ese aya hanzi vanofanirwa by this stage patave izvezvi vanofanirwa kuprotecta kana kuti kudefenda VP because hanzi zvinhu zvacho zvashata paipa mataurikire azviri kuita. But without wasting much of the time ndiri panapa ndine vakuru vane zvakawanda zvavari kutaura and ndoda kuti munzwisisewo because ndozvati dzimwe nguva dzimwe dzacho tinotaura kaisusu totaura toguma patinenge tagumira tobva tazoona kuti but pamwe pacho tinenge tanga tichisirira dzimwe nyaya. Saka handisi kuda kunyanya kuirebesa, asi ivo kana vakairebesa mozotryawo kuva patient so that mune zvimwe zvinhu zvamusingazojambwe nazvo. Right, kune vachazoda kuzoita vachinzwisisa pane flyer rinogona kupota richizobudikira pascreen penyu ndere maZimbabweans ese zvavo vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kana kuti vachada kuregister macompanies nekuvhura maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Feel free to contact them nekuti ndo vanhu vacho vanogona basa, ndo vaiti vebasa racho. Kune munhu wese anoti handina work permit asi ndiri kuda kuregisterwa company, aiwaka ndo basa ravo. Saka garai mavabata mutaure navo pane namba dzichange dzichiapia pascreen. For now regedza tingoti turu pamusoro eZimbabwe toti gogogo ipakuriendi masira sei makadii mazuva anaya. Ndine nyaya yandiri kuda kuti tionesane panapa senyika, tisingasvitsani paya pokuti munhu anovhunza kuti uri ani, kana kuti unonzi hausi weZANU-PF, kana kuti unonzi hausi weMDC, kana kuti weCC, kana kuti pane nyaya yandakanzwa paJolas ichitaurwa nomumwe murume akanga achiti iye ndeweZANU-PF. Of course unotaridza kuti ndeweZANU-PF achiapologiza mumwe wavo akarohwa nekuda kuti vanga apa muono kuti 2030 chidhakwa kana kuti 2030 ibora ngoma, akarohwa. Matauriro aita murume uyu anotaridza kuti ano ruzivo nezvinoitika mubato reZANU-PF, mastructures ayo,
nezvimiro zvainomisikidza kana ichinge yada kuita zvainenge ichida kuita. Matauriro ake anotaridza kuti waibva arimo muZANU-PF. Chinhu chokutanga chandiri kuda kuzivisa nyika chokuti vanhu vangatoti havo ichi chakabikwa chikaibva, asi pane zvinhu zvakati wandei zvandoda kuzivisa nyika ino yeZimbabwe inoti kune zviriko kumashure kwepoto, kana angava matsito kana kuti chii, asi mupoto yatiri kubika iyi, kumashure kwayo kune zviriko zvokuti munhu mumwe nomumwe kana apedza kubika, poto yedu taibika yaibva amene kwaichange yaibvira kuti ichaibvira kusaidhi ripi, asi vanhu vanofana kuziva kuti kune maoperations atichadhimanda kuti whoever kune kwaibvira poto iyi avhunze kuti operation wakaita izvi ndiani, operation wakatora mai vakataura kubulawayo vakavachengeta ndiani, kana vakafa kana vari vapenyu, operation waituka mutevedzeri womutungamiriri wenyika ndiani. Kuchazova futi neoperation kana muri mune mabudirira matikunda mukahwina, kune operation iye ichavhunza kuti kune operation ichaitwa yekunzi operation waituka mutungamiriri wenyika ndiani. Saka nyaya yedu iri pakuti chimiro chiri kumisikidzwa neZANU-PF nemastructures enyu nourongwa hwenyu hwawakataura iwe mukomana waitaura paJolas TV iwe kuti ndo zvamunoita kuti zvinhu isi tinozosara tonzwa kuti zvinhu zvabuda zvana 2030 imi mune makazvironga kare, ende mazvironga kare imi munotozonge makagadzirira kuti pane vanhu vachapikisa. Saka vapikisi mune makatogadzirira vanopikisa vapikisi vevanhu vachapikisa nyaya yenyu mune muchitova navo. Mashoko ako iwewe akandirwadza ende akandibhowa, ende ndakabva ndazviona kuti ZANU-PF yakazara imbwa dzega dzega, ndosaka muine zvigananda. Munoplana kuuraya nyika to such an extent mobva matogadzirira vanhu vokuti vanhu ava ndo vachange vachipikisana nevanhu vangada kuzokuonesai kuti zvamuri kuita zvakashata. Maurayira ese amuri kuita vanhu ava zviri muplani, munotogara pasi moplana. Chii chinombo inini I'm now surprised kuti chinombonzi ZANU-PF chii? Vanhu vomuno muZimbabwe kana kuti ing'ombe dzakangobvawo kwadzakabva kana kuti muri vatorwa? Because kana muri vanhu noti kana muri vanhu vanobva muno munyika yedu yeZimbabwe nemamirira yakaita aya, muchironga maabductions ese anoitwa, muchironga marovere amuri kuita vanhu ese, muchironga maurayire amakaita vanhu 2008, muchironga maurayire amakaita vanhu kumaTebeleland nokuMidlands, muchiuraya muchigara pasi muchironga kuti imimi muri kuurayira vanhu kuti kuna Gasela, asi ari Gasela wechidhori chamakaisa kuti badzi mungouraya vanhu, ende unotoganza nazvo izvozvo. Kumberi uko kune operation akaita izvi ndiani? Iyoyo kana tikaona tikabudirira kisava Chiwenga pachigaro vakasaita maoperations iwayo,
vanenge vaine mwoyo sowa munangarwa wokuuraya vanhu, because munangarwa une mwoyo wokuuraya vanhu, unongofarira kuona ropa revanhu. Hatisi takamujoinisa satanism izvizvi. Pikirana aifanira kutsidzira nevana vake kuti auraye vana vake achirya vana vake nasatani, kwete kuuraya tisu. Hatina ukama naye. We are not related to you. As I am speaking, zvenyu zvokuti tinokwanisa kurwira, mamwe mashoko amunotaura vakomana imimi muchitaura pamberi pedu isusu war veterans, that's bullshit. Ndiri kutokutaurirai so, munotipa hasha. Ende musafungidzira kuti izvi zvinongopera nhango mukatikunda for this time, because tanga tisina kufungidzira kuti tiri kugara nemhandu. Saka ukajumwawo nemhandu inokujuma ikakukunda. You can defeat us, but we are not going to fold our hands. Takakutarisai muchiita svina yakadai yokugadzirira vana vedu nyoka dzinozoruma vanhu mberi, kuti vana vedu vazotishora isu kuti chii chamaita munyika. Muchida kuita nyika inoyi, kutora nyika yedu yaZimbabwe yai kuita nyika inonzi ndeye kingdom ship inotorwa sana Lesotho. Vana rumuswati, imi munenge munorwara njere. Ndiri kutokutaurirai ndo zvamune muchigara pasi muchironga izvi kuti ZANU-PF kana yatoti chero iye president akada kuzviramba unenge achitopinda pamashina, muchironga kuti muite nyika inoyi Muswati, muchironga kuti nyika inoyi itambure mutamburiro wakadai iyoyo. Muchazviona kuti kana ivo vachiwenga vakagara pachigaro vakasarwisana nebato rinonzi ZANU-PF kusvika raita eshi, never. Hatizorori. And this time takuonai kuti we are dealing with the snakes. We will never rest. Ticharonga vese chinda mberi, muchironga muchinda mberi, muchichitangira isi chikutangiraiwo. Muchironga kuti murume iyeyuyu agare pachigaro nezvaakaita izvezvizvi. Uyu unotamba nemabipwi, bipwi unoriziva, nyana renjiva, ndidzo shamwari dzake mabipwi. Zanana, murume mukuru ane 90 something years, anotamba nomwana ane 35 years. Mwana uyu achiisa njere dzake zvake zvezvitamba vanana zvokukungurusa zvimota izera rana chivhayo, izera richiri kungobva mukukungurusa zvimota zvewaya. Njere idzodzo dzichiri kukungurusa zvimota zvewaya dzichitonga isisu. Imi muchironga muchitsigira kusvika mauraya vanhu muchivaurayira izvozvo zvokuti tiregei tikunguruswe sezvimota zvewaya. Inini I am not happy. I am not happy. Ndinoziva zvangu kuti mumwoyo menyu muri kuti chero ukati you are not happy unogotidii, but inini ndega kana Zimbabwe ino yese yaramba, ini ndichaita kuti ndifesa geza ndichitaura kuti this is bullshit. Ende mweya wangu unosarawo futi uchirwa nazvo izvozvo zvokuti generation ichauya haizombofi yakazvirega zvichiitika, svina yakadai ichiitika iyi. Ine madzenyu ipapo apa ndiri kutokutaurirai. Kana baba venyu vaya vaudzei, vaya baba venyu vaya muvataurire kuti kuno murume ari kuti never ever, never ever, never, nema hamufi makaita izvozvo. Takatarisa isu kutarisa muchiitira pano muno munyika iyi haiyi yaZimbabwe iya. Hatisisu vana Rwanda, vana Uganda vanotongwa naMuseveni achiisa vana vake achiita zvaanoda zviya. Ndezvokwenyu zviya zvamunenge muchitonyemerana zvenyu, zvokuudzana zvenyu zvekumashure kwembudzi kusingavhariki zviya. Ndezvokwenyu zviya, munonyepa imi, inhema dzenyu. Hatitwi izvozvo, hatitwi mutongerwo wana North Korea isu wamuri kuda kuita wokuti munoda kuzama kudzima YouTube, kudzima izvozvo kumba kwenyu kona namai venyu, kwete muno munyika yedu yeZimbabwe iya.
hamuzviiti zviya nhema dzenyu. Never inhema dzenyu. Anema izvi zvokuti vanhu vanotaura kuchallenja vice president kuita sokuti vari kuchallenja chinhu chisina kana nebasa rese. Kuchallenjwa vice president, unochallenjwa namuliswa ndiwo dhisaidhira isu kuti iko zvinezvi haachadiye vice president ngaabve. Imi musada kutijairira imi. Kuchallenjwa nanamuliswa takanyarara isu. Kuchallenjwa masoja kuti kana zvadaro vakomana mukatiita zvinhu zvokutamba dzinorira nokuti imi mune mada kundorova Chiwenga vanhu vagoti hamufani kumurova. Vakomana imimi munenge imi ndimi makatidzidzisa. Imimi ndimi muri kutidzidzisa even now. Ndimi muri kutaura nemiromo yenyu kuti even wapotera, isu mukurire wedu wataiziva ndokuti wapotera watya unomurega. Asi imi munotevera nevapotera kunyika dzavanenge vakapotera ikoko, muchiurayira ikoko kwamakavapotera. Imi muchaita vapoteri tigokutevera ikoko. Inhema dzenyu. Idzo ndo nhema. Toda kugura muso kusvika magara pasi, kusvika maita ashes rubble. Then you will know kuti zvamuri kuita hazviitwi nevanhu. Kusvika nyika ino yadzokera paya payakanga iri kuma early 80s kokuti vanhu vanga vakabatana. Toda kuti nyika ino igobatana. Vanhu vabatane somubataniro vakanga vakaita kuma 70s. Hondo dzichirwiwa, tichiudzana kuti muvengi aripi, tichiudzana kuti kana mazuva ano strategy iriko ndeyekuti kana muvengi auya tinomutaurira kuti chinyi, tichibetsera makomrades edu achirwa kusvika hondo iyaya yapera, yamakaona yapera. Iwe wakataura kuti wanga usati wakura. Ndo dambudziko rakaita munangarwa rokurwisa rokuda kuumba nyika ino nevanhu vasingaizivi. Saka hapana uchadzidziswa kuti chii chakanga chichimborwirwa. Hapana uchagona kudzidzisa vanhu kuti izvi zvinorevei, izvi zvakashatira papi, chakaindirwa kuhondo chii. Saka hatifani kuzviita nokuti ndo zvakaindira vanhu kuhondo. If you forget that, then you are nuisance. Nuisance, completely nuisance. Hausi chinhu. Takati tichiudzwa isu, takanga tichirwa hondo iyai, tichiudzwa nyaya dzokuti varungu vakanga vachiteresera vanhu imbwa, vachiteresa mombe, vachititeresera minda, zvese. You are coming back. Imi vanhu veZANU, you don't know what you went to war for. Amuzivi, you are totally nothing. The only reason why it's not you, imi vana vari muZANU PF, but my leaders enyu zvakaita vana munangarwa ndo vasingazivi kuti chii chavanofana kudzidzisa vana, because iwe wakatozvitaurira wega kuti hauzivi kuti hondo yacho yakarwiwa sei, zvii zvaiitika mazuva ehondo. Asi unongoziva kuti munokwanisa kuchete kuti pasi nomutengesi, of which imimi manje muri kuti zvachona zvakaita kuti vanhu vandobata gidi ndo zvamuri kudzosera. Unotaura uchiti pasine mhandu, uchitaura nyongo yako yaunenge uchitaura iwe uri wemhandu yacho. Hazviko izvi zvamuri kuita izvi. Hazviko zvachose. Izvi ndo zvisiko izvi. Hazviko zvachose. Izvezvi kusora zuro panapa. Vhiki nhatu dzapera idzo. Ndakatumira mari inonzi $5 kumusha. Ndikatumira mari nchiti mugotora mari iyoyo moenda nayo kwaSabhuku. Vana vari kushungurudzwa kumusha uko vachinzi hamuna kubhadhara mari yomutero womunda. Nhasi uno uyu muri kuti muri kuda kuita matitles. Imimi munenge muri kuda kutanga kutiitira nyongo dzisina kana nebasa rese. Munofungidzira kuti imi ndimi mune mabhora mega imi munyika yeZimbabwe ya. Ndakambokutaurirai kuti zvamakaita hapana akanga aine mari kuinda kwamakaita kuhondo iyi.
yakapera iyi yatakati chiinda iyi, hapana kanga aine mari. Kana Africa yese yaramba kuti gashira, tichaenda kuEurope. Kana Europe yaramba, tichaenda kuAmerica. Kana America yaramba, kana zvichitoita kuti tizvitangire mumvura, tifaite tichibva mumvura, not kuti mutitonge mutongero wamuri kuda kuita uyo ndokwamai venyu. Mutotaurira kana baba vaya vaudzei vaya, vaudzei kuti ndozvokwamai venyu zviya zviya. Tisi kutomboda zvokuseka tichitaurana tichisekererana kana tichitaura tichiita zvokuita zvisenge vanhu vanoita senge vanokunyengererai. Imi hamudi zvokunyengererwa, hamudi zvoukama nevanhu imi. Muri kuda kutiita vakadzi venyu isu kurohwa nokumashure varume vakuru vakaita sesuso. Munonyepa imi. Imi oda izvi ndizvo chaizvo. Regai tipere kufatise kuti hakuna munhu anoteerera svina yamuri kuda kutirongera panapa iyoyo. Iyo muri kurongera yamuri kuronga muchiita basa rokuuraya vanhu imimi. Vanhu vamakauraya imimi, even hondo yaSmith chaiyo haina kumbouraya vanhu vakawanda kudaro, asi imi makauraya vanhu kusina hondo. Just imagine about 30 something thousand vanhu vakafa kuMidlands neMatabeleland vachiurawa in the hands of ZANU-PF. 2008 you killed a lot of people muchiisa vamwe zvirema. Imi mune simba rokuremadza vamwe vanhu imi, muchiuraya vanhu nokuvaremadza for no apparent reason. Vanhu vakafa kubva zvamagara pachigaro imimi eZANU-PF vashoma, vakawandisa. Otherwise times 3 or times 4 vanhu vakafa muhondo yechimurenga. Kana muchitaura history, mukaiverenga history yehondo yechimurenga, nzvimbo inotonzi ine vanhu vandakanzwa ndichiverenga mumabhuku, inonzi ine vanhu vakawandisa vakafa zuva rimwe chete. Nzvimbo yomuZimbabwe hameno kunana Gutuko, kunonzi Kanongoma. Kwana Kanongoma ikokoko kundo kune vanhu vakafa kuma 100 something pe one day vakaurawa naSmith. How many people did you kill pazuva kucholochoko? Makambozvisvika mukazvinzwa kuti munangarwa waiuraya vanhu vakawanda sei kuya? Kuchava neoperation inonzi operation sei uchifarira ropa revanhu. Muri kunyepa imi. Nyika ineyi haisi yemamai, haina mai womunhu ineyi. Nyika iyayi muri kunyepa imi. Haina wanonzi uyu ndiye muridzi wayo sezvamuri kuda kuita izvi, zvokuti munoona sokuti ZANU-PF zvinoreva hurumende, kana kuti ZANU-PF zvinoreva kuti munhu wese anofanira kuita sezvamunoda. Inhema hazviko izvo, hazvisizvo izvo. Waitaura kuti utotaura kuti hamuzivi politics, isusu tinoziva politics. You don't know politics, vanhu veZANU-PF. You don't know what is politics. Hamuzvizivi imi. Imi muite basa rokungouraya, ndimi munongogara muchihwina. Imimi. Our parents were killed, vakarivara vachifungidzira kuti ritese. This is my brother. You know, in life, you will never think of a bloodshed, brother against a brother. Haufi wakazvifungira, saka kana mwana wamaiko apanduka anotongokuuraya wakarivara, because hapana paungafungidzira kuti chero matsamwisana mwana wamai vako angagona kutora sanhu akakutema. Nokuti mwana wamai vako ndo spirit yakanga ine vese vanatongogara, yakanga ine makomrades ese akafa, vana Chitepo vakafa, vanani vese vakafira nguva yehondo. They were not never thought kuti vangamukirwa naOpa Muchinguru akamuuraya. As we are hearing ndo zvakaitika. Hapana aizvifungira izvozvo. But now taakuziva kuti ndo zvamuri ZANU-PF, ndo zvamuri imi vanhu veZANU-PF. Muri vaurayi vevamwe venyu. And you can even kutoumba chikwata chinonzi Mafia for ED, chikwata chinochallenge nemasoja enyika, kita nyika ine vanhu vanochallengwa ishi vakomana kaimimi.
Mika imi muri kujairira nyika imi mhani imi vakomana imi. Haisiyo nyika iyi yamuri kuda kutora matorero amuri zvamuri kuona zviri kuitwa kunana Korea uko. Handezveikoko uko kune vanhu vakapusa stereki kuya. Hamungavaenzanisi nevanhu vemuZimbabwe imi, vanhu vokunana Korea uko. Vanhu vokunana Uganda kwamunoona Museveni muchitomuona achidzedzereka kukona kana kufamba asi achingotauri kutonga. Imi motoona sokutoti zvatakarega Robert achiita izvo zviya nguva yese iyayai tanga tichiti we are brothers. That's where our thoughts. But now, we now know who you are. We now know kuti munobvepi muchienda kupi. Munonyepa imi. Muri kunyepa imi. Kunyepa chaiko. Imi ndimi vanhu vanonyepa imi, munonyepa imi. Kuti tonga izvo. Hey. Ameno wakakufurira mudhara. Ameno. Izvozvo hazviitiki izvozvo, hazviitiki izvozvo. Hazviitiki izvozvo, ndo zvisingaitike manje izvozvo. Imi kuda kutenyengura Chiwenga. Kuti imi muri kuda kuronga demonstration yokudzinga Chiwenga. Motofamba nyika ino yese muchitoparidzira nyaya iyoyo kuti must go. Mugoita demonstration iyoyo. Mugobudirira tobva takutarisai takapeta maoko kudai. Saka tisiri vanhu guys. Kuti wakatsika paiko iwe kupurika famu kusina kana mushonga kwatinotorambura muno iwe unotaura zvidhoma zvako zviya zvingatonga vanhu vese zvotonga wakaryisa mani. Hakuna kuda kutanga kutaura zvisane basa imi vakomana imi. Imi vakomana imi munenge munojairira stereki imi. Makaregererwa nguva yakareba stereki muchiita zvinhu zvokuuraya vanhu mukaona sokutoti munotyiwa stereki. Imi hamufi here imi vakomana imi. Munorarama muri chii? Muri ivhu. Ivhu kando ratoziva kuti harifemi. Hamufemi here? Hamuna mweya yekufema here vakomana imi? Munobva mazotozvitora kuita vamwe vaurayi chaivo vanotogona chaiko. Munochalenja masoja imi kuti kana zvakatodaro dzinotorira nokuti muri kuda kurova Chiwenga. Imi vakomana muri kutaura zvinhu zvamunenge makafunga kana kuti ameno pamunenge muriwo zvenyu vakomana imi. Kuti hapana munhu asingarohwi muno muZimbabwe. Imi vakomana imi muri kuti chiko imi. Nhai imi masoja. Nyaya iri kutaurwa mune muchinzwa here vakomana imi? Nemi mapurisa. Nyaya iri kutaurwa muri kuinzwa? Youth. Iyi nyaya iri kutaurwa neng'anga idzi muri kuinzwa here? Ng'anga dzenhema idzi. Imbwa idzi. Imi murove murume uya nyika dzino. Mobva marova shuwa nokuti muri mamafia for ED. Imi vaID muchakakwana here baba imi? Izvi zvese zviri kutaurwa izvi zvinopindawo munzeve dzenyu here kana kuti imi maamatsi hamuchanzwi? Nokuti kana zvichipinda munzeve dzenyu imi muchitonzwa vara rinoti mafia for you muchiramba makanyarara. I don't think you are still normal. Ndosaka Mudharageza aiti muri kuda impeachment because you are somewhere somehow not well. Something is not well in your minds or ameno mumwiri menyu hamusati muchiri imimi. You must know. Imi wafana imimi muri kuita zvinhu zvemaranganyari izvi. Iyeyu murume wamuri kuti muri kumurwira uyu wakamanya 440 achibira munomu achibuda muda 2 minutes down. Kana muchida kuona kuti hamuna njere vanhu veZANU-PF, kana muchida kuzviona kuti hamuna brain, 2 minutes down the line makama kutotaura kuti mimi idipfe. Wamambombanyisa
mamazonomuita nyaya dzake dzamakamamanyisira makamazonomutonga, akaenda kudare ripi ramakasvika mukamutonga mukaona kuti no, it was fault? Jaji wacho wanga ari ani akajaja nyaya dzamakamamudzingiririra munomu, mukazongoti ngaachidzoka auye atitonge? Meaning to say, muri kuzviona mega mega, munotobva mangozviona kuti muri kutitungamiririsa nebenzi ramakadzingirira, ndobva mazongori chidzoka. Ubenzi hwacho hwahwabva here? Hwahwabva hwakabviswa nani? Ubenzi hwacho imi ndima mamboриdzingirira rikatiza rikaenda riri benzi. 2 minutes down the line chidzoka benzi, uya ugare utitonge. Makamamudzingirira chiimi? Ndimi munozviziva, ndimi murimo musangano racho. Zvamakamudzingirira racho makazombotonga here sepati mukagara pasi kuti tazoona kuti haasi benzi nokuda kwezvikonzero zvipi? Tiudzei zvikonzero zvacho. Handii makamamudzingirira imi? Mukazomudii? Makazomuitei kuti adzoke azouya azotitonga? Kauda kuona kuti hamuna kukwana nenjere dzenyu, ndo patinoona apa kuti hamuna kukwana. Uye munofanira kuziva kuti iyemi vacho vatauri vezvi iko zvino muri kutaura zvokuti Chiwenga haagoni kuudza Mnangagwa kuti ndiHezekiya, nokuti Mnangagwa ndiye akaisa Chiwenga pachigaro. Ko vakamudzosa kubva kumachonyonyo kwaakanga aenda uko kubhodha jamba ndiani? Handiti akaenda ari bhodha jamba akadzoka nendege? Akazomukwidza ndege ndiani? Munongoona kuzogadzwa kwa general, asi kugadzwa kwake uyu, kudzoswa kwake kuti agare pachigaro chaari ichocho hamuzvioni. Akaenda nomumvura, makarwa achimukuta akadzoka amudenga nendege, akagashirwa paairport kunzi auye azogara pachigaro. Nhasi muri kuti wakamuisa iyeye anokanganwa kuziva kuti ndiye akamugadza. Muchibvira ani imi? Chaona handei.